Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo, ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazivai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda. Nhasi tine musoro wenyaya unoti iwo mufudzi akanaka part 2. Toda kuti tibva tapinda muchidzidzo icho mufundisi. Patiri kuramba tichiti mufudzi akanaka. Nyaya iri kunyanya kudzoka pane hanya dzina Mwari. Hanya dzina Jesu. Kuti makwai ake vanhu vese tisvike pakuponeswa. Ndo pari kutenderera chidzidzo chedu kuti tione hanya dzina Mwari zvaanotarisira kuti tirarame tichiita mumachechi takamirira kuuya kwaJesu. Right. Mufundisi vachativerengera kuna Mabasa 20 verse 28 kusvika pa31. Alright. Mabasa chapter 20 verse ya 28. Zvichenjerei imi neboka rose ramakaitirwa vatariri varo nomweya mutsvene kuti mufudze kereke yaMwari yaakatenga neropa rake. Ini ndinoziva kuti kana ndaenda, mapere anoparadza achapinda pakati penyu asingarege boka, uye napakati penyu pamene pachamuka varume vachataura zvinopesanisa kuti vatsautse vadzidzi vavatevere. Ndimai iri kuisa pachena shungu dzina Mwari pakuchengetwa kwevatendi, pakuchengetwa kwevanhu vaMwari. Mwari anoda kuti vachengetwe zvakanaka, pasaite zvinodisturba zvinobva kunze zvokanganisa vana vaMwari. Saka pane chimwe chidzidzo chatakaita chekumashure, mufudzi wakanaka part 1, zvakabuda pachena kuti ari kunzi makwai vanhu vaMwari. Anova mufudzi akanaka chaiye ndiJesu. Asi pasi paJesu pane vamwe futi vafudzi vaakapa basa rekufudza vatendi, yatingati ma-under shepherds. Muchimiro chanhasi ndo vafundisi, vatungamiri vemachechi, mapastors. Saka kurudziro iripo ndeyekuti vatendi vanoda kufudzwa zvakanaka. Kufudzwa kune kwakudi manje? Kana makwai vari vanhu vaMwari, vafudzi vari mapasta nevafundisi. Tikatoredzera pakufudza hwai chaidzo. Yes. Mufudzi anenge achimeka sure kuti dzaenda kwadzinowana ufuro hwakanaka. Yes. Edzodya nekunwa mvura. Saka kana taakuuyawo pakufudza pamweya, taakutarisawo kuti vanhu vari kutungamirirwawo mushoko, muchokwadi chaMwari, vachidzidziswa zvinodiwa naMwari kuti vazvikoshese nekuona kuti vazvinzwisisa here nekuvakurudzira kuzviteedzera. Right. Saka mufudzi akasaita basa rake nemazvo mufundisi, mamwe makwai anorasika. Pakurasika kunogona kuva kungorasika kana unodyiwa nezvikara zvekusango. Saka hanya dzina Mwari haadi kuti vanhu vake varasike. Mwari haadi kuti vanhu vake vaparare vasiri mudanga, kureva kuti vasiri pakutenda. Pana Luke
chapter 15 panopiwa muenzaniso unoratidza hanya dzina Mwari kuri kwekuti vanhu vake vatsauka. Luke 15 verse 3 kusvika pa6. Luke 15 verse ya 3. Zvino wakavaudza mufananidzo uyu achiti, ndianiko kwamuri una makwai ane 100, kana akarasikirwa nerimwe rawo, ungasasiya 90 murenje akatevera rakarashika kusvikira ariwana? Kana ariwana unoriisa pamafudzi ake achifara. Kana asvika kumusha unokokera shamwari dzake nevakavaka naye akati kwavari, farai neni nokuti ndawana gwai rangu rakanga rakarasika. Kuisa pachena maefforts anoitwa naMwari pakutsvaga vanhu vake kuti varambe vari pakutenda. Okay. Saka pari kunzi munhu anenge aine makwai 100 oshaya rimwe chete. Manzwa nyaya yacho payatsanangurwa kuti ari kutosiya 99 oteera 1 kunoritsvaga kusvika ariwana, ende maudzwa mufaro wacho wazvinoita. Mukutsanangura kuri kuitwa nyaya iyi ndiMwari ari kuisa pachena maefforts anoitwa naMwari kuti vanhu vake varambe vari pakutenda. Pastor, muchimiro chanhasi tingati chii chiri kuitwa naMwari? Manzwero uyu anzi anoenda kurenje ogonoritsvaga kumapiripiti. Nhasi ndezvipi zvimwe zvingangodaro zviri kuitwa naMwari kutsvaga vanhu vake vakarasika? Now, kana tanzwisisa kuti kufudzwa uku kuiswa mushoko rechokwadi, yes, munhu oramba achikurudzirwa kurinzwisisa nekurarama zvarinoreva. Tingati matsvagire anoita Mwari kana kuti Jesu semufudzi mukuru anotsvaga neshoko. Right. Saka zvirongo zvakafanana neicho chinechi kuti inguva yekuti vanhu vadzidziswe shoko. Right. Okay, ndopazviri kubva mubhaibheri apa. Okay, akazinonga wazoti ayo apa bhaibheri riri kuti kudii? Inzira dzaMwari dzekutotsvaga vanhu vachikuti vadzoke, vachitooneswa kuti ukadai wafadza Mwari, ukadai watadzira Mwari. Right. Saka matsanangura zvakanaka, Pastor. Saka pamataura kuti iko kutotsvaga achishandisa shoko, ndopandinoda kuti muverenge munzwe pana John 10 verse ya 3 na 4. John 10. Mwari anotsvaga vanhu vake achishandisa nzira ipi? Ndo nyaya toda kuti ipindurwe pana John 10 verse 3 kusvika pavhesi ya 4. John 10 verse ya 3. Murindi womukova unomuzarurira iye, makwai anonzwa izwi rake, unodana makwai ake namazita awo, nokuaperekedzera kunze. Kana abudisa makwai ake ose, unaatungamirira. Makwai anomutevera nokuti anoziva inzwi rake. Saka Mwari anochengeta vatendi. Kufudzwa kwemakwai hanzi kunoitwa neinzwi. Kureva kuti nhasi izwi raMwari ibhaibheri, Pastor. Okay. Zvandaita ndiri mudiki handina kuita rombo rakanaka rekufudza makwai. Okay. Taive nembudzi. Alright. But pane tsika yekuti mbudzi painenge ichangobereka paya kambudzana, yaigona kumbokasiya kari mugwenzi kana 2 days. Alright. Yongonoyamwisa chiverevere musingaziye, apa unenge uchinzi namai mbudzi dzese ngadziuye kudanga. Saka paunenge washaya kambudzi kaya ndaienda kusango kwese ndichichema sembudzi. Ndichiti me ndichidaro kuitira kuti kakandinzwa kadi kadaire chandaishandisa izwi kuitira kuti kanzwe kuti ndiri kutsvagwa natenza nditika. Saka pari kunzi Mwari ndo zvaanoita. Kana akutsvaga vanhu vake means kana kuti formula yacho, method yaanotsvaga nayo vanhu vake ndeyekushandisa izwi. Saka manzwa kushandisa shoko. Saka manzwa chinzi makwai chaiwo ane hanya neni anonzwa izwi rangu, kureva kuti munhu chaiye anenge aine shungu yekuti ndoda kuponeswa anofana kunzwa kuti uko kutaura kwaMwari uko. Alright. Kureva kuti parinenge richiverengwa richitsanangurwa, munhu ane mwoyo unoda Mwari anyatsonzwa kuti pari kubuda chokwadi chaMwari apa. Panobuda chokwadi chaMwari. Saka method yemufudza akanaka yaMwari yekudzoreredza vanhu vake kwaari ndeyekushandisa shoko. Alright. But toda kuti timboona kuti pakuzotsvagwa kwevanhu apa chii chinembe chaita kuti varashike.
chimwe chinobuda mubhaibheri chinobve chaita kuti varashike indai pana Ezekiel 34 vhesi ya12. Ezekiel 34 verse 12. Mufudzi sezvaanotsvaka boka rake nezuva raari pakati pamakwai ake akapararira kwose, saizvozvo ndichatsvaka makwai angu, ndichaarwira panzvimbo dzose kwaakapararira nezuva ramakore nererima. Pari kunzi makwai chakaita kuti aparare panyaya yataurwa naEzekiel, hanzi akavhunduka, kwaita storm, kwaita makore, kwaita darkness. Ende ndozvitoriwo makwai chaiwo emhuka aya. Akaita mhepo, kukaita chamupupura, anoita bepu, anogona kungoti wara oenda uko. But kana yakudzoka kwatiri, nekuti ndisu makwai aMwari isu vanhu vake, hanzi chimwe chinoita kuti tirasike, pane zvinombowira vanhu muupenyu. Zviri kufananidzwa nemakore nerima, zvinoita kuti munhu amboti wara, zvinoshungurudza vanhu. Saka muchaona kuti muupenyu hwatinorarama, mufundisi, kune nyaya yakafanana nekuti kushaya basa, employment, kushaya basa. Then kune nyaya inobata zvakanyanya kuvanhu vechikadzi, kushaya mbereko iyoyo. Then even kutoita muchato uri kurwadza, murume achishungurudza, achiita magirlfriends. Koita nyaya yeurwere mudzimuro, wekutoti umwe urwere kudoti kuzvipatara, urwere hwacho hapana chavari kuona. Dzimwe nguva poita kuti mumusha munogona kuita rufu rwakateedzana zvakanyanya. Saka muchiona zvinhu zvese zviya zvinovhundutsa munhu, zvekuti anopedzisira aenda kwaari kutoziva kuti kunoko hakuna mufudzi akanaka, hakudiwe naMwari. Ndogona kushaya maexample, kuti munhu warwarirwa woenda kun'anga, kwauri kutoziva kuti hakufudzwe vanhu neshoko. Because mufudzi akanaka anofudza nebhaibheri. Uchitonyatsodzwa kuti chese chakutambudza bhaibheri rikuti. But pane chimiro chekuti vanhu vakashungurudzika neupenyu, vanotoenda kwaari kutonyatsodzwa kuti kwandakuenda uku neshoko raMwari zviri kupesana. But zvamuwira zvinomuendesa ikoko. Ani mapabata. But pfungwa yakanaka yabuda ateereri ndeyekuti zvisinei nezvikonzero, mufudzi akanaka ane hanya nesu. Ari kunzi tapararira kudaro Mwari anotitevera, ari kutiteera zvisinei nezvikonzero. Aminoti mungatsanangure sei zvinyatsobatika kuvanhu? Zvandai amena kana ndanzwa zvakanaka pakutaura kwauri kuita Castor, kuti chinoita kuti vanhu vaende kunorambidzwa naMwari zvikonzero zvakasiyana siyana. Zvimwe zvinouya nekuvhundutsa, zvimwe zvinouya nekurwadza. Saka vanhu vanenge vachitsvaka kurerukirwa. Handidi kuda kunzvenga marwadza aya. Vopedzisira vaenda kunotsvaka solution kusingabvumirwe naMwari. Asi zviri kunzi izvo, Mwari haanyanye kutarisa kuti chii chakakukonzera nekuti chaari kuda ndiwe. Mwari anouya kwauri kwacho ikoko aine vavariri yekuti dzoka kabanene. In fact ndo zviri kutoita Mwari yezvino pastor. Ndo process iri kutoitwa naMwari mumazuva ano. Haasi kunyanya unotsvaga kuti chakaita kuti vanhu vave kure kudaro chii. Ari kuti vanhu dai vadzoka, vadzoke kwaari. Handei pana John 10 verse 24 to 27. Zvino vaJudha vakamukomba vakati kwaari, uchativetsa kusvikira riniko? Kana uri Kristu iwe, tiudze pachena. Jesu akavapindura akati, ndakakuudzai mukasatenda. Mabasa andinoita nezita raBaba ndiwo anondipupurireni. Asi imi hamutendi, nokuti hamuziva makwai angu. Makwai angu anonzwa izwi rangu, neni ndinoaziva, uye anonditevera. Saka chimiro chaivapa ndechekuti vaJudha vaisatenda muna Jesu. Vaingofadzwa nepfungwa yekuti vazukuru vaAbhurahamu, zvovanakira izvozvo. Saka pavaiona maitiro aJesu ainyatsonongedza kuti uyu munhu waMwari. But zvaivanetsa kumugamuchira kusvikira musi wamaverenga wemanje. Ari kunzi shamari, imbonyatsotiudza iwewe ndiwani
for a long time uri kungotivetsa hatisi kunyatsonzwisa kuti wakananga kupi nyatsobuda pachena uri ani. Zvikanzi Jesu chiri kuita kuti mutadze kundinzwisisa ndechekuti hamuzi makwai angu. Dai muri makwai angu izwi rangu mairinzwa. Mapabataka pari kunobuda pfungwa yekuti vanyatsori vana vaMwari vane shungu izwi raMwari vanofana kurinzwa. Vanonyatsoona kuti izvi ndezvaMwari zviri kuitika. Izvi ndezvaMwari izvi. Kurava kuti pasina kunyatso-kutsanangura kana kuita sei pane zvinoratidza munhu nekuda kwehana yakarerekera kuna Mwari. Panapa izvi ndo zvina Mwari. Anotozviona kuti izvi ndo zvina Mwari. Ndo pari kunzi naJesu chiri kuita kuti tirambe tichinetsana ndechekuti imimi hamuzi makwai angu. In other words, aivati madii kunyatsogadzirira kuti munyatsoda kunzwa kutaura kwaMwari. Ukazvigadzira kudaro unonyatsoona kuti uyo murume uyu ari kutungamirwa nani. Ndo zvaaiudza vaJudha. Maybe ndo challenge yatingatosvitsawo kwamuri vateereri. Kuti tiri muzvimiro zvakasiyana kwatiri panogona kuramba paita mubvunzo wekuti saka ndoziva sei kudeedza kwaMwari, izwi remufudzi akanaka ndorinzwa sei. Mukagadzirira hana dzenyu kunyatsoti ndoda kunzwa, Mwari anokunongedzerai kuti iro izwi raMwari. Saka ndo chimiro chaivepo ipapapo. Saka pana John 10:16 paverengei pastor satanzwa kambo. John 10:16. Yes. Namamwe makwai ndinawo asati ari edanga rino. Naiwo ndinofanira kuuya navowo achanzwa izwi rangu, richava boka rimwe nomufudzi mumwe. Saka panapa pabuda mapoka mairi emakwai akarasika. Ganditi ari kunze. Patanga boka riya revakarasika kwaita makore. Zvakamuvhundutsa zveupenyu zvakatomubvisa pana Mwari. Mukutaura kwanhasi mumachechi anenge inzi mabackslide. Munhu adzokera kumashure. Then pane boka rechipiri ramaverengero. Riri kutonzi makwai. Haana kudanga kwaanga atambouyaba. But ari kunzi neBhaibheri Mwari ane hanya nawo kuti ivavo futi vauye. Kuriya kuti munhu pastor ndo chori kushandisa varairi. Watingati kunyaya dzekunamata mumbishi. Mamanzwa nyaya ndoda kuburitsa kuti haasati amboita mukana wekunamata. Asi Jesu ari kuona kuti uyo ihwai yangu. Ari kuona kuti iyo ihwai yangu. Nevakaita mukana vakavhundutswa nezvinetso zveupenyu zvakaita kuti vambotiza kana kuenda kun'anga kupi. Saka Jesu ari kuti ivavo vese vakabackslide nevasati vatombotanga nyaya dzekunamata vese makwai angu. Jesu ari kuvada kuti vauye. Saka anovakokorodza neshoko. Anovakokorodza neshoko kuti vese vauye vasweta danga rake. Ameno kuti zviri kubatika kavavateereri. Mwari ane shungu dzekuti tidzoke kwaari. Ngatimbonzwa kambo. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro pamsana popemudza wake ndichagara kumushako. Ndaponeswa ngero parake renyenye. Ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa. Ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira. Ndaponeswa ngero parake renyenye. Ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinotondera muponesi ndichiri kufunga ndiye. Ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake. Ndaponeswa ngero parake renyenye. Ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndichamuona mambo wangu ndoita mutemo wake. Achiri kunditungamira
dakara kumusha kwake, ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake, chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini, tichaenda ngekukasika kumusha wake watenzi, ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake, ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Tino muchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu mufudzi wakanaka pati 2. Taona muchikamu chekutanga chatabva kuti Mwari mufudzi wedu, isusu tiri makwaya ake, saka vana vaMwari ndo makwaya ake. Taona kuti mufundisi pavanga vachitsanangura vana vaMwari vari muzvikamu zvakasiyana siyana. Kune vamwe vari kutofamba vachiteera zvaari kurayira, vanonzi vari mudanga. Koita vamwe vaimbofamba pakutenda, asi nekuda kwezvakavavhiringidza vakabuda vakatsauka kubva pakutenda, vanonzi ivavo vane kwavakatizira, vavhundutswa. Kuzoita vamwe vari vanhu vari kurarama mukati menyika, havana kumbobvira vapinda munyaya dzekutenda idzi, asi Jesu ari kuti ikoko futi kune makwai angu. Saka vaya vakavhiringidzwa vakabva pakunamata, nevamwe vasati vambozvinzwa, Mwari ari kuvada vese ivavo kuti vauye vazofamba pamwe chete, riri boka rimwe chete. Ndizvo zvomufundisi. Handei pana Genesis chapter 3 verse ya 8 na 9. Genesis 3 verse ya 8. Vakanzwa izwi raJehovha Mwari achifamba mumunda kotonhorera madekwana. Munhu nomukadzi wake ndokundovanda pamberi paJehovha Mwari pakati pemiti yomunda. Jehovha Mwari akadana munhu akati kwaari, uripiko? Kubvira pakutanga kuvabereki vedu vekutanga ndozvitori Mwari. Vanhu vakabva panzvimbo itsika yake kuvateera kwavari. Ndo patiri kutotanga kuona Mwari achifudza. Makwai ake mairi ekutanga anga arasika, abuda mudanga, Adamu naEve. Kwakutoteera iye achibvunza kuti muripiko. Vanhu vanga vabva pakutenda kwavanga varayirwa. Saka pari kuramba pachidzoka pastor kuti ndo zviri Mwari wedu. Ane hanya nevanhu. Ndo chimiro chitori Mwari vatendi. Ane hanya nekuti munhu wese adzoke panzvimbo. But paanga ari kutsvaga Adamu apa, chicha chaitika kuna Adamu? Adamu naEvha vanga vanyengerwa naSatani, ndokudya muti wavakarambidzwa. Saka vanonzi vadya, vakazoona kuti hatisina kupfeka. Ukama hwavo naMwari hwanga hwakanganisika. Saka dai ndiri kuisa muchimiro chanhasi pastor, tiri kuti Adamu naEve vabackslider, vadzokera kumashure. Chakakonzera kuti vadzokere kumashure chii? Taiti izvo varasika pamberi paMwari nekuti vatyora mutemo wavanga vanzi musatyore. Manzwa here? Chavabvisa pamberi paMwari chaita kuti vaende vabackslide, kusachengeta zvavanga vanzi vachengete. Saka ndo chimiro ukanzwa munhu aita mazuva ano ndakambomira, mazuva ano ndakadzokera kumashure. Kazhinji haasi kungoreva kuti handichauye kuchechi. Ane mitemo yaasiri kuchengeta. Ari kuziva kuti kana zvainzi usauraye, kana zvainzi usanyepe, kana zvainzi usaite upombwe, ari kuziva kuti pane zvinorambidzwa naMwari zvakarayirwa, haasi kuzviteedzera. Saka chimiro ichocho kudududza, chimiro ichocho kurashika, kupumuka. Exactly, ndovara rakanaka, kupumuka. Inzwa ipfungwa icho ichiburitswa zvakanaka naDavid pana mapisarema 119 vhesi ya 176.
Mapsalm 119 verse 176. Ndakadzungaira segwai rakarashika, tsvakai muranda wenyu, nokuti handikangamwi mirayiro yenyu. Aitozviziva kuti kutsvagwa kwegwai kuritondedza mirayiro yaMwari. Muri kuona zviri kuitika ka? Because kubva kwedu pamberi paMwari tinenge tichiita zvaasina kurayira. Kudzoka kwedu kudzoka pari kunzi tsvagai gwai renyu mundizivise mirayiro yenyu, kureva kuti kudzosa vanhu kuna Mwari. Kuvati manga muri muchimiro chekuti muri kuita upombwe, muri muchimiro chekuba, muri muchimiro chekunyepa. Saka kudzosa vanhu kuna Mwari ka kuvadzoreredza kuti onai zvinodiwa naMwari. Saka munhu anenge akudzoka. Ameno isai nemamwe mavara muri kunzwa here kwandiri kutaura kuti kurasika munhu abva pane zvakarayirwa naMwari. Kudzoswa kwake mudanga kumudzoreredza achipiwa simba naMwari kuita zvakarayirwa naMwari. Saka munhu akatyora mitemo yaMwari, Isaiah anoti chitema chinoparadzanisa munhu naMwari. Exactly. Saka chimiro chapo ichi chinomusudurudzira kure naMwari. Inzira zvinofananidzira sokunge hwai yabviswa mudanga. Saka kana munhu ari kurarama muchitema abva paungano yevatendi nemararamiro ake. Yes. Asi shungu dzaMwari ndedzekuti munhu adzoke pakurarama sezvaanoda, ndokudzoka mudanga. Exactly. Because ngatitorei muenzaniso womunhu anga achinamata asi pane zvamuwira zvamumanikidza, kunyange Mwari asingatendere kuti aende kunobvunzira kun'anga. Shoko runototi pakati pevana vaMwari apa fanire kuwanikwa anotenda mumasvikiro, kana vavuki, kana vanoita mashura, kana n'anga, kana zvemidzimu. Ndozvotaura shokoka. Saka paangaendako anga akuita zvisina kurayirwa. Ihwai yarasika, yapumuka. Saka kana akudzoka ka kudzora manje ka kuramba futi uchiudza munhu kuti pepe wakavhiringapa kudanga kuri kudiwa izvidzoka. Saka ndo process iri kuitwa naMwari iyoyo yekuramba vanhu vachidzokeredzera vachidaro. Saka ndo chimiro chemakwai ichi. Toda kumboona chimiro chevafudzi. Nekuti mufudzi mukuru ane vafudzi vari pasi pake, vafundisi, mapasta, vatungamiriri vemachechi. Ndeipi requirement inodiwa pastor kuti munhu akodzere kufudza makwai aMwari? Mukunzwa here? Handisi kutaura zviya zvekuti ngave akadzidza bhaibheri kudii. Ndoda kuti mungonzwa zviri simbu zvinotaura bhaibheri. Requirement inodiwa kuti mufudzi munhu akaita sei. Mufudzi munhu akaita sei. Endai pana John 21 verse 16. John 21 verse 16. Yes. Akati kwaarizve rwechipiri, Simoni mwanakomana waJona, uno rudo neni here? Akati kwaari, hongu Ishe, munoziva kuti ndinokudai. Ishe akati kwaari, chengeta makwai angu. Manzwa kuti kudii? Panapa pari kuti munhu mufundisi ndipastor, mutungamiri wechechi. Yes. Kana achida Mwari zvinoonekwa nehanya yaanoisa pavatendi vaari kutungamira. Okay. Saka chidzoka imi matanga muchiti kana achida Mwari zvinoonekwa nehanya yaanoisa pavatendi. Ngatichitangai tichiti kuti mufundisi agone kuita hanya nevatendi zvinoonekwa nei. Ndatanga nekwekupedzisira. Kuti mufundisi agone kuita hanya nevatendi pavhesi iri zvinoonekwa nekuchengeta makwai aMwari. Ndizvozvo, but ndachida kuti muti zvinoonekwa nekuda Mwari first. Mapabata ka? Because Peter atanga anzi unondida here. Alright. Saka chekutanga kuda Mwari, then wochinochengeta waita. Exactly, mama. Mama ona mafambira iri kuita ka? Kuti haugone kuda makwai aMwari usingadi Mwari wacho. Saka requirement ingori basic vateereri yekuti mufundisi, mutungamiri wechechi, mapasta vakodzere kutungamirira vana vaMwari, vanofana kuda Mwari. Ndo basic yachona. Iye Mwari haangamboda kutungamirirwa makwai ake nemunhu asiri kumuda. Saka but bhaibheri manje rinofana kujekesa kuti kuda Mwari kudii. Ani mapabata ka? Kuda Mwari kudii. Iro bhaibheri rine matsananguriro arinoita rega. Kuti kana richinzi mufundisi ngava anoda Mwari kuti akodzere kutungamira vana vaMwari, kuita sei kuda Mwari. Endai pana John 14 verse 15.
John 14 verse 15. Kana muchindida muchachengeta mirayiro yangu. Right. Ndokudzidzisa kwebhaibheri. Bhaibheri rinodzidzisa kuti kuda Mwari kuchengeta mirayiro yaMwari. Alright. Saka kana taakudzoka pana John 21:16 paya panzi unondida here fudza makwai angu. Bhaibheri riri kuti mufundisi kana pastor kana mutungamiri wechechi akodzere kutungamira ungano nevatendi anofanira kuva achichengeta mirayiro yaMwari. Alright, saka zvinotangana mufundisi kana kuti nemutungamiriri. Yes. Kuchengeta mitemo yaMwari. Kana wadaro manje unochigona kunofudza makwai aMwari uchimadzoreredza uchivaratidza kuti mitemo yaMwari inonzama. Because pastor kunonzi kupumuka kwevana vaMwari vanenge vasararamise shoko raMwari. Vanenge vakutyora mitemo yaMwari. Saka kana iwe uri pastor kana kuti mutungamiriri usingachengete mitemo yaMwari wakapumuka futi unozodzoreredza sei vasiri kuichengeta. Hani mapabata saka kuda Mwari according to the Bible kuchengeta mitemo yaMwari. Saka kana wakuchengeta mitemo yaMwari uri kuda Mwari, Bhaibheri riri kubva rati uno kodzero yekufudza makwai aMwari. Ndo mafambiro ainoita. But pane pfungwa yekuti vamwe vanogona kana kuti yekuti panogona kuramba pachinzi but unonyatsoona kuti ane hanya nesangano rake. Mukukomenda kunongoita vanhu unonzwa itota kuti mufundisi ningi vane hanya nesangano ravo. Anditika ndo maonero atinoita. But Bhaibheri rine maonero aro pastor. Kuti chinonzi kuda vanhu kudii. Kuva nehanya navo unenge uri munhu ari kuita sei. Verengai munzwe kuna 1 John 5 verse 2 na 3. 1 John 5 verse 2. Ndizvo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari kana tichida Mwari tichiita mirayiro yake. Nokuti rudo rwaMwari ndirwo kuti tichengete mirayiro yake hairemi. Dzokorerai futi pastor. 1 John 5 verse 2. Ndizvo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari kana tichida Mwari tichiita mirayiro yake. Chimbomirai. Manzwa matsanangura ari kuita. Bhaibheri vateereri harisi kuramba makoments atinope kuti mufundisi ningi vane hanya vanoda vanhu vanodii. Harisi kuramba. But riri kuti definition chaiyo inoratidza kuti munhu anoda vana vaMwari anofana kunge achida Mwari achichengeta mirayiro yaMwari. Saka mufundisi kuwirirana nenhengo dzaanotungamira iye asingachengeti mirayiro yaMwari. Yes. Nhengo dzaye dzisingachengeti mirayiro yaMwari hapana rudo apa. Hapana rudo. Haasi kutovada vanhu ivavo nekuti ari kuvasiya vari muchimiro chekuti vacharaswa. Ari kutovaitira utsinye neimwe nzira. Ari kutovaitira utsinye. Saka maonero evanhu tinogona kuona kunge mufundisi ari right achiwirirana nenhengo achiseka nadzo. But Bhaibheri rakunyatsotaura kuti chinonyatsoratidza kuti munhu anoda vana vaMwari hunge iye achida Mwari. John 14:15 yabva yatudza kuti kuda Mwari kuchengeta mirayiro yaMwari. Zvikanzi uye achichengeta mirayiro yani yaMwari. Saka ukaita zviya zvokuti unenge uchivatsiura uchivaonesa kuti apa iwe wobhowekana nazvo zviya zvokuti havachakufarire. Asi iwewo according to this uri kuvada. Uri kutovada manje. Unenge uchitovada kuvatsiura kuti apa hapadai apa. Uwo upombwewo. Apo kuuraya, kunyepa hakudiwe, kuenda kung'anga hakudiwe, hatichengetei mitemo yaMwari, uri kutovada. But kazhinji vanhu manje nengari yekuti vanofunga kuti kudiwa kusiwa uri muchimiro ichocho. Saka manzwa Bhaibheri rati unondida here. Requirement ndiyo ikati yes. Munhu ane kodzero yekufudza makwai aMwari because anenge akuadzoreredza kuvadzosa pakuita mitemo yaMwari. But chimiro ichi pastor sezvamataura handicho chiri munyika. Sorry ndadzoka kwamuri ndimi wafundisi. Tine vafundisi vatungamiri vemachechi nemi mapastors ekuti pasimple criteria yataurwa yekungoda Mwari nekuteerera shoko rake nekuita mitemo yaMwari zviri kuita kunge zvinonzi vazhinji vevariko nhasi havasi kuqualifya pacriteria iyi. Vafundisi vacho but vatori vafundisi. But pekuti vanoda mitemo yaMwari vanenge vatori dzimwe nguva opposite. Vaitotaura kuti mitemo hakusisina hatichada kuinzwa. Handitika. But vatori chii vafundisi. Chimiro chakadaro ichocho panobva paita mubvunzo wekuti saka iye Mwari wacho kana ari kuziva izvi ari kutendererei
imimi wafundisi muchiramba muchingoita basa iroro. Manzwa ere mubvunzo watoda kupindura? Because munhu anogona kuti saka inini mhosva yangu ndei, ndine ndisiri kuziva kuti mufundisi anofanira kuva nechimiro chakadii. Saka nyaya inobva yasara yakuna Mwari, kuti iye Mwari ndiye ari kutendera zvinhu zvakadai izvi, ari kusiyire izvi chidaro. Saka ndoda kuti bhaibheri rimbopindura on behalf of Mwari chimiro chaapa nyika ichi kuna Jeremiah. Jeremiah 23 verse 21 to 22. Manzwa here mubvunzo uda kupindurwa? Mubvunzo uda kupindurwa ndokuti kune vafundisi vasingadi Mwari, asi Mwari ari kuvaregera vachifudza makwai. Right. Ndo vatonyanya vekuti pane zvataurwa zvekuti vachengete mitemo yaMwari havapo. Mwari ari kuvaregererei zvakadaro. Jeremiah 23 verse 21 to 22. Jeremiah 23 verse ya 21. Ina handina kutuma vaprofita ava, kunyange zvakadaro vakamhanya. Ina handina kutaura navo, kunyange zvakadaro vakaprofita. Asi dai vakanga vamira parangano yangu, vangadai vakanzwisa vanhu vangu mashoko angu, vakavadzora panzira yavo yakaipa napazvakaipa zvamadzibaba avo, zvamabasa avo. Saka Mwari ari kuita kunge kugeza maoko kuti inzwai, chimiro chaapa nyika ichi hanzi naMwari inini handina kumbotuma vana. Hanzi kunyange zvakadaro vari kungomhanya vachiita. Zvikanzi because dai vainge vabva kwandiri, vangadai vaita kuti vanhu vanzwe shoko raMwari, shoko raMwari rinodzosa vanhu kubva panzira dzavo dzakaipa. Ati uri kuona chimwe chinhu chiri kubuda Caston uchitaura ndechekuti kana zvadaro manje kuvatungamiri vanofanira kunge vachidzidzisa zviri correct. Zvakureva kuti kune vari kutungamirwa vacho havachafanira kuita sehwai chaidzo. Right. Vakufanira kushanda sevanhu, kuona kuti wakufanira kutonamata uchiti Mwari ndiratidzei chokwadi chenyu, zvokuti unogona kuona kuti apa ndimufundisi zvavo but kadzidzisiro kavaka takuenda musango. Yes. Uziva kuti munhu kana wakagara uri passenger mubhazi unogona kuti yatsona kuti kadhiraivhiro kari kuita dhiraivha weka ndofunga nhasi akadhakwa bedzi because apa tichapedza tinogona kubondereswa mumatombo. Saka vanhu zvinofanira kudarowo panyaya dzekunamata. Chimwe muri kutotaura chokwadi pasi, chimwe chinokurumidza kunongedzera maybe kuvatendi kuti muone kuti ndofunga kafudzirwo katiri kuita akasi kuita. Hanzi pamaverenga pana Jeremiah, hanzi dai vaive vangu naMwari vaidzora vanhu panzira dzavo dzakaipa. Saka imi manapasita Rhodzi mukapedza gore rese hapana pamuri kutsura but muri kungonditi bedzi Mwari anokuda. Be blessed, Mwari anokuda. Hapana pamuri kunditsura kuti usanyepe, hapana pamuri kunditsura kuti pfeka zvakanaka, usaite upombwe, hapana pamuri kunditsura. Nyaya yacho yese bedzi ndeyekungoti ndisare ndichingofila ndiri right. Hanzi izvozvo unobva ona kuti pane something wrong. Saka ndo chimiro chaamunyika ichocho. Ngatimbonzwa kambo mufundisi toya toenderera mberi. Apa basa rapera ndinoenda kumusha, ukakufa kunopfeka kusafa. Ndichamziwa mponesi apo achazouya, iye anondigashira mumusha. Ndichamziwa apo ndichazomira naye. Ndichamziwa nemadzadzi mumaoko ake. Ndichazofara kwazvo kuona uso wake, nekupenya kwemadziso akewo. Moyo wangu kumkudza ngerudo nemutsa, anondigadzira musha kumusoro. Ndichamziwa apo ndichazomira naye. Ndichamziwa nemadzadzi
njodzi mumaoko ake. Ndinotondera awa warikanwi wakafa, kuti ngerufu tapatana nawo. Apo Jesu auya nawo tichasangana, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamsiwa, apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa, nematadzi mumaoko ake. Achanditungamira kupinda mazambara, apo tisingazowine urambo. Ndichaimba neweseri yorore kufara, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamsiwa, apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa, nematadzi mumaoko ake. Ndichamsiwa, apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa, nematadzi mumaoko ake. Ndichamsiwa, apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa, nematadzi mumaoko ake. Tinomuchingamidza yavateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu mufudzi wakanaka pati 2. Saka mukaona Mwari pamwe pacho ari kutiwo ini vanhu ava handivazive. Zvazviri kureva ndezvekuti saka hatifaniri kuramba tichingoti ivo vafudzi, ivo vatungamiri. Munhu ngaachingwara iye. Ukaona Mwari achiti uyu munhu handisi kuzivawo kuti abva nekupi. Zvazviri kureva ndezvekuti inenge kuchenjedzwa. Uri kutochenjedzwa. Hani mazonaka. Saka maiona Pauro paaiti wedwe boka raMwari ngatirichenjerei mapera anouya. Saka zvazvinonobuda manje. Verengai munzwe pana Mateo 7 verse 15. Mateo 7 verse ya 15. Chenjererai vaprofita venhema, vanouya kwamuri vaine nguo dzamakwai, asi mukati ari mapera anoparadza. Saka Bhaibheri rakuchiisa pachena manje kuti vanzi naMwari vaya handina kuvatuma. Ndo raakunzi naMateo ndo mapera acho. Panze pekuti vafudze vachidzirira makwai kubva kumapere, ivo ndo mapera. Ivo ndo mapera acho. Saka zvazviri kunobuda mufundisi, ameno kana tiri kufamba tese vatere, zviri kunobuda kutika. Vari kunobuda ari mapere, vekutoti vatendi tinyanye kungwarira. Vatori ivo vanofana kuva vari kufudza. Pari kubuda shoko guru apa. Panobva parema. Panobva parema. Pari kubva patorema because vanhu vari kutonzi vangwarirwe ka. Ndini nemi mukoma rodzi. Titori muno mustudio kuti vanhu ngavatonyatsongwarira. Vonyatsona zviri kudzidziswa izvi ndizvo here. But unoona kuti ipapo uri kutaura imwe nyaya ka inombondidzamira vatendi vemazuva ano. Kungwarira kwacho kunonedza, havana hanya nemabhaibheri, havaaverenge, kana chero akaritenga rinei rakangogara, havatsaure nguva yekunyatsoti toda kuita zvekumusha kwedu chezvo zvebhaibheri zvekunyatsonzwa kureva kwaMwari. Because ndima dzatoisa pachena kuti Mwari anofudza neshoko. Ndo mafudzirwo. But muchaona kuti vatendi vaye zvino
anogona kufudzwa ka, but kumubvunza kuti shoko racho riri kukufudzai nderipi, vanenge vachifudzwa nezvimwewo. Saka chimiro ichocho pastor chinorovesa nehana. Kunyange hazvo zvakadaro, isusu ngatidzokei kushungu dzine mufudzi akanaka. Pana John 10:16. Shungu dzine mufudzi akanaka. John 10:16. Namamwe makwai ndinawo asati ari edanga rino, naiwo ndinofanira kuuya nawowo. Achanzwa izwi rangu, richava boka rimwe nomufudzi mumwe. Tadzoka pashungu dziya dzina Mwari. Vanhu vakawanda vasati vakuita zvekunamata, imboteererai munzwe zvikutaura Mwari. Mwari ari kuda kuti muuye kwaari. Ndo vari kunzi mamwe makwai asati aedanga. Shungu dzina Mwari ndedzekuti muuye kuna Mwari. Pastor, zvimiro zviri kunze, vanhu vari muzvimiro zvipi? Ingopai zvimiro zviriko zvikunze. Kune vanhu vasitori nahanya naJesu. Avatombotendi. Unotonzwa vachiti zvechechi. Right. Sekunge ende vamwe unotozwa achiti kana akanzi nyora pafomu kuti mahobbies. Anonyora kuti going to church. Chimwe chinhu chinooccupa time yake. Sekungovaraidza pamahobbies kamwe anogona kuti sporting, kuti ndinofarira kunomhanya. Saka iyo anenge akati sporting oti going to church. Zvirava kuti masports nekuenda kuchechi kwaari zvinhu zviya unofanira kuita nguva social life yako uchiinteraktawo nevamwe vanhu. Saka kuenda kuchechi kwaari kungonomingira nevamwe vanhu hakusi kunotsvaka Mwari. Kune vanhu vakadaro futi. Kugoita vamwe wokuti haatodi kunzwa nezvazvo. Asi Mwari mukati mese imomo anenge achiti uyu mwoyo wake uyu saAbhurahama akakurira mumhuri maiitwa zvemabira nemashai. Asi mwoyo wake wairatidza kuti mwoyo wakanyorova, mwoyo wakanaka, unongoda bedze kungogaidwa kuti achipinda mugwara racho. Inini pane rimwe boka pastor randaisaziva kuti vanogona kuva vachida Mwari, but patambotsanangura paya kuti pane zvakanetsa zvakavhundutsa, iboka repfambi. Munoziva kuti pandinogashira nhare patinofonerwa nemameseji, unotoona kuti kune vanhu vari kutoteerera vari muboka rakadaro. Dzimwe nguva pakafa vabereki asara nevanin'ina achida kuendesa kuchikoro, dzimwe nguva paakarwadziswa nemukomana wake, zvikonzero zvakasiyana kuti vaende muupfambi. But chokwadi chiri kubuda vatendi nemi vateereri kwamuri, Mwari ari kuda vanhu vake kuti tichiuya kwaari. Mumazuva ano ekupedzisira, iyo nyaya yekuti makwai auye asikoita boka rimwe chete, painotsanangurwa nazvakazarwa pastor, zvakazarwa 18. Mwari anenge asisatsvage zvikonzero, anenge angotaura kuti chimiro chiri vanhu unonzwa chichiti iBhabhironi, but shungu dzaainadzo ndedzekuti vanhu ngavachibuda muchimiro ichocho. Munoziva kuti tisati taenda ikoko, unoziva kuti pawataura kuti kune vanhu vari kurarama dziri pfambi, asi ikoko Mwari anonyatsoona kuti mwoyo wemunhu uyu hauna kuoma zviya zvezvekuti anofanira kunoparadzwa. Kunotori nevamwe vanhu mubhaibheri zvine menzanzi yakadaro. Kune vamwe futi dzaive n'anga, asi muun'anga hwake unoona kuti mwoyo wake unofanira kunge munhu anofanira kunge ari kuchechi. Saka Mwari anoenda kwese ikoko kun'anga kopi anoti kune makwai angu vanofanira kunzwa shoko iri. Munoti ndakurega zvekun'anga ini, ndakusiyana nezvekusvikirwa ini, ndakusiyana nezvechifambi. Saka muumambo hwaMwari munenge muine vanhu vakabva kunzvimiro zvese izvozvo. Ndo zvandiri kutaura kuti vauye. Saka patata kuenda manje ndepekuti sezvo taona kuti vasina kutumwa naMwari vafudzi vaya ndo mapera acho, kureva kuti vane kafudziro kavanga vachiita kasiri kudiwa nemufudzi akanaka Jesu, vachifudzira mapadhoka asiriwo. Saka Mwari akuchiti vengi vasina hanya nevengi vachifudzwa zvisiri izvo, dai vachiuya pamwe chete. Saka takanangana nevanga vachifudzwa zvisiri izvo aya, pane vara rinoshandiswa mubhaibheri rekuti Bhabhironi. Kana muchiti vari kufudzwa zvisiri izvo, totaura vanhu vari kutonamata, asi vari kuendeswa kusiriko pakunamata. Ndo paya pekuti vatungamiri vacho ndo vataurwa naJeremia vaya vari
kunzi handina kumbovatuma vanhu ndo mapera aya kunzi dai ndandakavatuma vaichengeta mitemo yangu nekudzidzisa vanhu shoko. Saka chimiro ichocho Mwari akuda kuti vanhu vese vachiuya. Inzwai matsananguriro anoita zvakazarurwa 18 vhesi ya1 kusvika pana 4. Zvakazarurwa 18 kubva pavhesi 1. Shure kwaizvozvi ndakaona mumwe mutumwa achiburuka kudenga, ane simba guru, nyika ikavhenekerwa nokubwinya kwake. Akadanidzira nenzwi guru achiti, rawa rawa Bhabhironi, guta guru, yava nzvimbo munogara mweya yakaipa, nenhare yemweya yose ine tsvina, nenhare yeshiri dzose dzine tsvina dzinovengwa. Nokuti marudzi ose akawa newaini yokutsamwa kwoupombwe hwaro, namadzimambo enyika akaita upombwe naro, navatengesi venyika vakafuma nesimba rokuzvirasha kwaro. Zvino ndakanzwa rimwe inzwi rinobva kudenga richiti, budai mariri vanhu vangu, kuti murege kuwadzana naro pazvivi zvaro, mugorega kupiwa madambudziko aro. Patakadzidza nyaya yeBhabhironi mune zvimwe zvidzidzo zvekumashure, patakatarisa Bhabhironi rekare rana Nebhukadhineza, musi waraparara panga paitwa bira namambo ainzi Bherishazari. Azanganisa zvinodhaka doro achizvinwira mumidziyo yaishandiswa mutemberi yaMwari. Pakabuda ipo kuti chinenge chichinzi Bhabhironi mumazuva anhasi kuita zvechinamato, asi chinamato chacho chichizanganisa zvishoma zvinodiwa naMwari, chozanganisa nezvinosembura Mwari. Saka kachimiro kakadaro kanonzi Bhabhironi. Ndo kari kudeedzerwa pamaverenga pasi. Ngirozi ichiti kanamatiro kakadayaka vanhu ngavachibuda vaende kune mufudza akanaka. Kurava kuti vari kunzi vatize mapere aya. Vatize mapere aya. Ekuti mapere ari kutungamira vanhu mukunamata. Mapere acho haadi Mwari. Mapere acho haadi mutemo waMwari. Anenge achitoti mutemo hatichada kuunzwa. Saka zviri kunzi kakuita kakadari kekuti muri kudeedza zita rekuti Jesu, asi muchiramba mutemo waJesu. Muri kudeedza zita rekuti Jesu, asi muchizanganisa muchiita zvisingadiwe naJesu. Chimiro ichocho icho iBhabhironi. Saka Mwari ane vanhu vake vari muchimiro ichocho mufundisi. Saka mumazuva ano ekupedzisira pari kunzi ndakaona imwe ngirozi paya, haizi ngirozi chaiye kubhuruka, chimiro chekufamba kwevhangeri richitsvaga vanhu vari muzvimiro zvakadaro kuti vauye kuna Mwari. Saka vhangeri parinosvika rinovhenekera munhu, oona kuti panapa chero tiri kunamata, asi kanamatira aka akadikwi naMwari. Yes. Saka kunamata kunodiwa naMwari ndokuku. Ndokudaidza kuri kuita Mwari. Ndokuri kuita Mwari. In other words, in simple pastor, tichishandisa musoro wedu yenyaya. Bhaibheri riri kungoti chiuyai kumufudza akanaka. Riri kutozva kuti pane kakufudzwa kaakachiitwa vanhu. But riri kuti ndofunga makwai zvakujekerai kuti kakufudzwa akakaka handiko keshoko raMwari. Saka mufudza akanaka ari kuti chiuyai budai kwamuri kuBhabhironi. Semuenzaniso mufundisi, patiri kuti kuzangana kwechokwadi nenhema. Mitemo yaMwari inototi pakunamata pafanire kushandiswa zvifananidzo kana zvidhori. But pavatendi kune vanotozviita vakasununguka, vaidotori nezvifananidzo kana zvaJesu. Chimiro ichocho iBhabhironi. Kune pamwe pekuti pari kutaurwa kunzi munhu anofanira kubhabhatidzwa kuti aponeswe. Bhaibheri rotaura kabhabhatidziro kacho. Asi kwoita pekuti vatendi vanenge vachiita zvakatosiyana. Bhaibheri ichidzidzisa kuti munhu kana afa anyatsofa, haana kudenga kwaanoenda, inonzi spiriti haazi munhu, isimba rekungoraramisa. Vanhu vachaenda kudenga paita resurrection yemutumbi chaiwo. Pane zvinotowanikwa muvatendi ezvino zvekutoti munhu achitofa anonzi aenda kudenga. Saka zvimiro zvacho zvakawanda pasi. Zvese izvozvo zvimiro izvozvo zviri kunonzi makwai ngaachinzwa izwi raMwari, abude auye kuboka wani. Saka zviri kunyatsokujeka mufundisi ndezvekuti maKristu vanofanira kukoshesa kudzidza Bhaibheri. Yes. Nekunamatira kunzwisisa nekujekerwa nedzidziso dzaro. Yes. Ndo zvinozovabatsira kuti vaone kuti pandamira panapa paBhabhironi. Mwari ari kuda kuti ndiende apa pari kurehwa neshoko. Anokonzera Bhabhironi ndiani? Mabasa 20 verse 28 to 30. Tambo iverenge ifu. Verse 28 to 30.
zvichenjerei imi neboka rose ramakaitirwa vatariri varo nomweya mutsvene kuti mufudze kereke yaMwari yaakatenga neropa rake. Ini ndinoziva kuti kana ndaenda, mapere anoparadza achapinda pakati penyu asingarege boka, uye napakati penyu pamene pachamuka varume vachataura zvinopesanisa kuti vatsautse vadzidzi vavatevera. Manzwa vanzi varume vano padzidziso inopesanisa ya ndo mapera aya ataura. Saka mapera akapinda aine dzidziso inopesanisa ya chinobva chagadzirwa ndo chimiro changa chakunzi Bhabhironi chiya. Saka maona paiti kuita kudedzera kuti dai vanhu vachibuda makadaro vauya kurecorrect. Saka panyaya mapera apa pastor, toda kupedza tinzwe zvimwe rinofana kuva basa remufudzi akanaka. Nekuti pandaitofudza inini mbudzi kana mombe, pane pandaitozwa ndakarambidzwa kuenda kuchikomo chekwakati, kune uchinzi kwakaonekwa ruambira, kana unzi uko kune nyoka iriko inobata mbudzi, kune shato. Zvinhu zvandaitoudzwa ndichikura, and I made sure kuti handiende nembudzi ikoko, dzinogona kubatwa neshi. Saka mufudzi chimwe basa rake pastor, besides kuti makwai afura uswa, tiri kuti besides kuti vatendi vanzwa shoko, mufudzi anofana kuziva futi danger ingangowira, dzinogona kuwira makwai. Ndo mufudzi akazara ka anofana kuziva njodzi inogona kuwira makwai. But chiona izvi zvinotaura naIsaiah 56 verse 9 to 12. Isaiah 56 verse ya 9. Imi zvikara zvose zvokusango, uyai mudye, imi zvikara zvose zvokudondo. Nharirire dzake mapofu, vose havane zivo. Dzose imbwa dzisingagoni kutaura, dzisingagoni kuvukura, dzinorota, dzinovata pasi, dzinofarira kuvata. Zvirokwazvo imbwa dzinokara, dzisingatongoguti. Ava vafudzi vasingagone kunzwisisa, mumwe nomumwe wakatsaukira kunzira yake, mumwe nomumwe kufuma yake. Vose vanoti, vuyai, ndichauya newaini, tichaguta nezvinobata, mangwana achaita sezuva ranhasi, zuva guruguru kwazvo. Mwari achitarisa zvauda kuwira nyika, nekuti taapadyo nekudzoka kwaJesu. Mwari ari kuti chimwe chinhu chinoda kuti vatendi vaziviswe, kupera kwaita nguva, nenguva iri mberi apo yematambudziko yakatimirira takamirira kuuya kwaJesu. But zvanzi manje chiri kunetsa mapera aya mfundisi. Hanzi sorry language yacho kuno kunyika kwedu tikataura zvembwa kunoita kunge kutuka. But matsananguro ari kuita Bhaibheri roda kuburitsa pfungwa kuti imbwa basa rayo kuchengetedza pamusha nekuona mbavha kana dzichiuya, ichipa warning. But hanzi chiri kunetsa vatungamiri vemazuva ano, havana warning yavanopa. Vanoramba vachingoti zvinhu zvese zviri right, zvinhu zvese zviri right. Nenjodzi dzinenge dzapadyo kuwira nyika, havaudze vatendi kuti vatendi vagadzirire, vazive zvaakunosanganikwa nazvo. In fact, imwe dzidziso pastor takamboita muchidzidzo chapfuura, inoita kuti vatendi varambe vakati pfavava, varege kutombofungira kuti kune njodzi inouya. Pane dzidziso yekuti vanhu vachabvutwa yekuti rapture. Zvainoita dzidziso yaka inoti vatendi hamusi kuzosangana nenguva yetribulation, munenge mabvutwa maenda. Saka zvese zvinowira nyika zvinobva zvaita kuti vatendi vatokotsira. Vanenge vachiti nyaya dzinotaurwa dzekunzi kuna andikristu anouya, nyaya dzekuti vanhu vachazomanikidzwa kunamata vachidai, vanenge vachiti zvichaitika taenda. Ndo pari kunzi chimiro ichi kaichi vafundisi vakundikana basa. Vangadai vari kuhukura kuti weduwe muri kuona here paane nguva, onai zvaakusangana nesu. But hanzi vanenge vachitoti no, zvinhu zvese zviri right. Saka ndo pari kunzi isai mumashoko enyu pastor, ndiri kuona nguva dzafamba. Pari kuti vatungamiriri pane zvimwe vanofanira kunyevera vanhu. Exactly. Ukararama uchidai zvine ngozi unoparara. Plus patasvika iye zvinezvi vanofanira kuti vagadzirire nekuti nguva yakuda kuzokwana. Zvichitobva mushoko, nguva yekuuya kwaJesu yaapadyo. Dai Mwari akukomborerai vateereri, handei kumufudza akanaka, shungudza Mwari kuti tese tichienda kwaari. Onekai vateereri vedu pastor. Tinotenda vateereri nekuva nesu pachirongwa. Kana pangaita mibvunzo pamwe panoda kuti tibatsirane, tibatei panhare dzinotevera 0774 651
181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi vakuchengetei tisangane muchikamu chinotevera. Umtewera kweseko ndaziza kumusimbira gotonera kundifira pamchinjiko weKalvari Yesu anditungamira rengerese nduwanzese aishamari ndinotondera Kalvari nofarira mtemo wake ndoda nditungamire rudo rwake rwakanaka rwaeresa paKalvari Jesu anditungamira rengerese nguwazese arishamari ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingachi ndofara naKristu Petro ndosimbira ndichaona shamari yepaKalvari Jesu anditungamira rengerese nguwazese arishamari ndinotondera